Yes mbana. Okay, mazvita tanatswa. Before tatarisa questions kana kuti angles atiri kuda kutsvaga, tofanira kutanga taita fill in angles ese atinokwanisa kuwana this diagram. Saka kuti tidaro, tikatarisa matimanze question yedu, we are going to see kuti this word parallel is appearing many times. So what are parallel lines? What is a parallel line? We have learned earlier kuti kana tichiti a line is parallel, kana kuti we have parallel lines, tiri kuti these are lines which do not join. And kana tichiti ma lines aya they do not join, what we mean is they are lines like these. Kadai so. Then we symbolize my parallel lines by putting my arrows like this. Togonota situation yekuti tine ma lines akaita seaya. For example, tikadai so. Totadai. Ma lines aya takamatarisa, they are not joining, but they are not parallel lines because tikaita extrapolate kana tikawedzera line iri nemadotsi so tichidai. Towedzera futi line iri nemadotsi. Tiri kuona kuti maline aya ari kusangana panapa. Saka they are not parallel lines. So kana tichiti parallel lines, they are lines which never meet, kana kuti lines which never join. It's very important to emphasize the word never. And so takuziva manje kuti ma parallel lines chi. Let us also look at information yakakosha kuti tiziye. Tata define ma parallel lines. Tine ma properties ema parallel lines atifanirwa kuziya kana ma parallel lines achi interacta uye kana paine ma angles ari concerned or involved. So tine ma situations 3. This is the first situation, then the second, and also we have the third situation. Saka kana tine situation yekuti line iri parallel to this line, please note kuti this only applies kana tine ma lines are parallel to each other. Saka line iri pamusoro iri riri parallel to line iri pazasi. So zvinoreva ndezvekuti angle ishi yataindikita panapa neangle iyi zviri equal. Saka aya inowanzonzi ma set angles, because as you can clearly see, my angles here, they are making up the letter Z. So zvanenge ari actually ndeizvi kuti tinenge tine a line riri parallel to another line, then twatangoita a line which is cutting across. And so we have to make out kuti angle ishi neangle E zvakafanana. Saka the letter set nomabudiro ainenge ichiita. Okay, let us go to the second situation or scenario. In this case, takatarisa panapa, angle ishi neangle ishi zvakafanana, angle E neangle E zvakafanana. Aya anenge achinzi ma corresponding angles. Corresponding angles. But also take note kuti line iri rinofanira kunge riri parallel to line iri, kuitira kuti angle ishi neangle E which are corresponding angles kuti afanane. Then our last scenario inoti angle E handiti neangle ishi tikazviedha zvinofanirwa kutipa 180 degrees. So angle iyi tikaipa zita rekuti alpha, then angle iyi toipa zita rekuti beta. Zvazvikureva ndezvekuti alpha plus
better. Tikamaedha maopposite angles aya anonzi maopposite angles. Ukamaedha anofanirwa kutipa chii 180 degrees. So muscenarios aya they are very very vital and very very important. So regai tiise a picture which demonstrates this. Then with this information kuziva kutanga kuti chii chinombonzi maparallel lines, tobva tazoziva zvinoitika kana maparallel lines achiinteracta nemaangles through maset angles, macorresponding angles nemaopposite angles. Saka izvi ndozvatanga tichitaura paya paya, parallel lines, angle rules. Saka they are called alternate angles. Asi kuti timarangarire more easily tinongomati maset angles. Then aya they are called allied angles, but they are also opposite, this angle and this angle, and if we add them they have to give us 180. Then aya anonzi corresponding angles, and sata demonstrated this information earlier, but it's important kuiratidza riri diagram or in diagrams sezvataona apa. Satina amwe maproperties emaangles atichadzidza as we go on answering the question. So let us answer the question. In the diagram we are told that A, B, D, C na F, E are parallel. So this is A, number B, D, C, F, E. These are parallel lines. Kureva kuti chero iri tikariwedzerera richiuya kuno kutoriwedzerera richienda uko. The same applies here and also for FE. These lines are not going to meet. And the moment yatinonzwa kuti malines atiinawo they are parallel and question yedu ndeye geometry iri kuda kuti titsvage maangles, then we should quickly remember maproperties emaparallel lines and angle rules, the set angle, opposite angles and corresponding angles. So tichaindicata kuti apa chakuapply ndechipi, apa chakuapply ndechipi, apa chakuapply ndechipi. Saka we are told that A, B, D, C na F, E they are parallel. Taudzwa zvakare kuti BC is parallel to GF. BC are parallel to G kusvika F. GBC is equals to 60 degrees sezvakaratidzwa pano, and BAD is equals to 80 degrees sezvakaratidzwa panapa. Saka tisati tatarisa kuti maangles atanzi titsvage ndeapi nakudzokorodza, tofunga kutanga taita fill in maangles. Tinogona kutsvaga tichishandisa mitemo iyi, parallel lines, angle rules knowledge yatiinayo about maangles. Then tozonotarisa kuquestion kuti maangles atanzi titsvage ndeapi. Tikaita izvozvo we guard ourselves against mabiases, because the moment yatinoona kuti question iri kuda titsvage maangles api, our thinking is going to be focused pamaangles yawo, and izvozvo zvogona kutikanganisa nekuti pakutsvaga maangles aya panoda kutanga tambotsvaga mamwe anozotibatsira kutsvaga mamwe. So this is just a piece of advice. So let us now look at our diagram. Ngatiti tiri kuda kutsvaga this angle. Taudzwa isusu kuti line iri BC riri parallel to line G kusvika paF. Zvazviri kureva ndezvekuti tikatarisa allied angles aya, hatati angle ishi neangle iyi tikazviedha zvinotipa 180 degrees. Zvazviri kureva ndezvekuti angle ishi GBC tikaiedha neangle ishi GBGD tinofanirwa kuwana 180 degrees. So kuti tiwane manje toita kuti 180 degrees minus 60 degrees. 180 degrees, which is the sum yemaangles aya ari 2, to subtract 60 degrees tofunga kuwana angle ishi. Ngatiti toda kutsanangura kuti ko izvi zvambobvepi. Kuti titsanangure kuti izvi zvambobvepi, tinogona kuzviita nenzira iyi. Tinenge takuti tichishandisa this angle rule of parallel lines
ma-allied angles or opposite angles which add up to give us 180 degrees. Zvazoreva ndezvekuti GBC handiti plus, saka GBC ndeishi, GBC plus BGD zvinofanira kuti pachi 180 degrees. Saka GBC tatoudzwa kuti it's 60 degrees already. So 60 degrees plus BGD is equal to 180 degrees. Then tinoziva kuti kana tiine nhamba or term iri ku left hand side iri kuda kucrossa kuenda ku right hand side, kana ikacrossa icosine inochinja sign, kureva kuti 60 degrees iri positive paichauya kuside kuchasvika ichiva minus 60. Zvazoreva BGD yava equal to 180 degrees, then 60 degrees paichapota chasvika ichita minus 60 degrees. So 180 minus 60 degrees, apa tachitsanangura kuti nemhaka yei tati angle ishi iri equal to 180 minus 60 degrees. So kana uchi-understanda logic yacho, you can just say 180 minus 60 degrees. Asi kuti uve safe, it's good kuti uiwane through this method, nekuti through this method you never go wrong because we apply this second angle rule of parallel lines. So let us now work through what is 180 minus 60 degrees. Remember kuti we cannot afford to make arithmetic errors. It's advised kutoweka 0 minus 0 ndi 0, 8 minus 6 ndi 2, 1 minus 0 ndi 1. Kureva kuti panapa ndakandinyore nemwe kala. Panapa ichi 120 degrees. Handiti. Saka tawana kuti apa 120 degrees. Tinokwanisa here kutsvaka angle ishi. And kuti tiwane angle iyo hazvifanirwi kutinetsa pamusana pekuti tiri kutoona kuti BGA is a straight line. Ende takadzidza kuti maangles ari pa straight line, angle ishi neangle iyi, kama add again anofanira kuti pachi 180 degrees. Ndosaka maigara 180 baba mazvi, makafita kunge maigona 180 indo ground iri ndimakarova 180 karambo pamainyepedzera karati pepe. Saka kugara 180 makumbo anenge ari akadasharara, handiti ari parallel to the ground, ndokunonzi kugara 180. Zvofanira kukurangaridzai kuti angles on a straight line, the sum of them, they add up to 180 degrees. Saka using the same principle, tinogona kuti go through this tedious kana kuti nemethod yakati kurei, kuti tenge takuti BGD plus AGB is equal to 180 degrees. Then toita maoperations edu until we find out kuti AGD is equal to 180 degrees minus 20 degrees. But we should also understand and remember kuti kana tichiweka maths tiri kutestewa knowledge yedu, ruzivo rwedu pamusoro pema-principles nemawekero anoitwa ma-questions, asi tiri kutestiwa zvakare time management. Ndosaka zvichinzi bepa i2 hours, bepa i2 hours 30. Saka kuti timanage time, zvakakosha kutsvaga nzira dzekuita quicken the process, kuti tikasike kuweka. Saka chakakoshera kupractice ma-questions emaths, naturally unodevelopa nzira dzako dzekukata makona kuti ukasike kusvika paanza, kuti ukasike kuenda kune amwe ma-questions, kuti uanswer as many questions as possible, uchiwanawo ma-marks as many as possible. So
if you understand the logic yekuti since maangles on a straight line are 180 degrees and titorine this angle zvazongoreva ndezvekuti this angle is going to be 120 degrees subtracted from 180 degrees. It's better that way. So let us just use that. We are going to say 180 degrees subtracting 120 degrees. 0 minus 0 is 0. 8 minus 2 is 6. And 1 minus 1 is 0. Brought panapa is 60. So 60 degrees. But tashandisa hedu now yekuti angles on a straight line they give us 180 degrees. Asi kana ukanyatsokutarisisa uchaona kuti since line iri riri parallel to line iri, zvazvinoreva ndezvekuti angle ichi neangle iyi which are corresponding angles takatarisa panapa anofanira ari equal. Saka instead of kutoweka using property yekuti kugara 180 wangachigona kutogara watoona kuti since angle iyi neangle iyi they are corresponding nekuti line iri neline iri BC naGF they are parallel. Saka napa iri 60 apa 60. So there are many ways of killing a cat. Chakakosha is that the cat is already dead. Saka you can use either method. You can apply the parallel lines angle rules, or sometimes you can use conventional methods like Shataita, but you should always arrive at the same answer. Alright. So E triangle kai AGD. Since iri triangle, tinoziva isusu kuti the sum angles of a triangle are what? They are 180 degrees. So kana tichita geometry 180 is a very special number. Taona tanga pama allied angles panapa kuti they add up to give us 180 degrees. Tikaona pakugara 180 kuti line maangles ari paline kama add anotipa 180 degrees. Izinoti apa triangle takuona kuti maangles ari mutriangle tikama add anotipa 180 degrees. So there's something about 180 degrees chekuti kana uri interested sababa mazvi mune mhuri mogona kushava time, but kana muri interested mogona kutotsvaka kuti why 180. Iyi inenge yatongova interest yenyu, but tinoziva takadzidziswa takaudzwa kuti the sum angles of a triangle they give us 180 degrees. Tikaedha maangles ese ari mutriangle anofanira kutipa 180 degrees. Kureva kuti hazvichafanirwe kutinetsa kana kutitemesa musoro kuti angle iyi chii. Nepamusana pekuti tine maangles 2 mukati metriangle. Saka angle iyi inenge ichinzi ADG. Kuti tiwane ADG tinoiwana through equation iyi. Tikati 60 degrees it's not plus 80 degrees it's not plus GDA zvofanirwa kutipa 180 degrees. Handiti why zvichifanirwa kutipa 180 degrees? Nepamusana pekuti maangles ese ari mutriangle kama add anotipa 180 degrees. So ngati add 60 degrees plus 80 degrees. 0 plus 0 is 0. Then 8 plus 6 zvangofanira kuti 7 plus 7 saka pai 14. Why ndati zvakafanira kuti 7 plus 7 tikabvisa 1 kuna 8 tikaisa kuna 6 ichaita 7 saka 7 plus 7 it's 14. So 140 degrees plus GDA is equal to 180 degrees. Then kuti GDA asara ari ega tsano 140 anofanirwa kupota, asi kana vakaita cross over into a new year, hallelujah, vano subtract handiti. Saka 180 degrees minus 140 degrees, then kasubtracta panapa chati 0 minus 0 chatipa 0, kati 18 minus 14 chatipa 4. Kana kuti mogona yenyu kudai ndozvatotokurudzira
kuti museta mistake 0 8 minus 4 i4 then 1 minus 1 i0 saka i40 degrees. So zvinoreva baba muzvare ndezvekuti panapa i40 degrees. Alright. So tawana maangles aya, tawana this angle. Let us do our thing. Tikatarisa panapa tichaona kuti angle ishi neangle ishi zvakafanana pamusana pemutemo uyu wema-alternate angles pama-parallel lines. Ndo watinge takuti ma-set angles, because mukatarisa muchaona kuti iyi z ke kubva pana f kuenda pana e, tobva pana e kuenda pana d, tozobva pana d kuenda pana c. Tinge tatobudisa chi z. But tine imwe property yema-triangles yakatikoshera anonzi ma-x angles kana kuti ma-opposite angles futi. Handiti tine line iri toita line iri, angle ishi inenge iri equal to this opposite, uye angle ishi iyi inenge iri equal to this angle. And saka tichishandisa kamutemo kakanaka katapi tapi, uri kuona kuti angle iyi 40 degrees inofanira kufanana neangle ishi 40 degrees. Pamusana pekuti tine line iri, malines aya gf neline iri ae ari kucrossa achicreata x, kureva kuti this angle and this angle should be equal. Okay, taziva izvozvo kuti angle iyi neangle zvifanirwa zviri equal, saka pano tina 40 pano tina 40. Ko panapa tinani apapa tinenge tiinani this angle. But this angle haifanirwi kuti netsa nepamusana pekuti tadzidza about ma-allied or opposite angles, kuti kana ma-angles ari opposite so kama-add anofanirwa kuti pa 180. So what it means is, since line iri a b kana kuti b kana kuti gb, line iri gb riri parallel to line iri bc, zvoreva kuti mutemo ishi yakuapply. Saka angle iyi 120 degrees neangle iyi zvofanira kunge zviri zvichi add up to 180. Saka kana angle ishi 120 degrees neangle yatisingazivi zviri equal to 180, zvazvoreva ndezvekuti angle yatisingazivi inenge iri 180 degrees minus 120 degrees. 0 minus 0 is 0, 8 minus 2 that's 6, 1 minus 1 is 0, kureva kuti panapa inenge iri 60 degrees. So apply futi this law of allied angles where we have parallel lines. Now to apply this, we can also do the same panapa. This angle GBC inofanirwa kunge neangle iyi BCB, angle iyi ndio yatiri kureva iyi. So angle iyi plus angle iyi zvofanirwa kutipa 180 degrees. Saka tikati 180 degrees minus 60 degrees zvofanirwa kutipa kuti 120 degrees. Okay. Now takuda kuziva kuti angle iyi chii. Tikatarisa panapa tichaona kuti line iri G kusvika pana F, GDF i straight line. Saka nari straight line sezvatambokuratidzai pama 180 aya kuti maangles ari pa straight line tikamaedha anofanirwa kutipa 180. Zvazviri kureva ndezvekuti 60 degrees is plus angle yatisiri kuziva iyi inenge iri CDE plus 40 degrees is maangles ari pa straight line anofanirwa kutipa 180 degrees. So tikati 60 plus 40 is 100 degrees, because 0 plus 0 is 0, 6 plus 4 ndo 10, so it's 100 degrees plus CDE zvinotipa 180 degrees.
then CDE yava equal to tsanova saka zvavanga vambori positive varohwa nemusvezve manje yava minus 100 degrees. Saka 180 degrees minus 100 ichi 80 degrees. Kureva kuti angle ichi i80 degrees. 80 degrees. But remember zvatambotaura patanga tichitaura about ma-alternate or set angles kuti tikati FE toti ED tozoti DC. Saka FE ED then tozoti DC. Angle iri mukati umu neangle iri apa pamaset angles tinongozvionawo kuti set abuda. Saka Zimbabwe yabuda ka ED. Okay. Saka kana panapa iri 80 degrees vazoreva kuti panapa futi ichi 80 degrees. Then takuchishandisa futi the same mutemo panapa kuti iyi yatova triangle kai FED. Saka since FED iri triangle zvoreva kuti maangles ari mukati umu anofanira kuti pachi 180 degrees. But tikatiwo 80 degrees plus 40 degrees then yatawana toisubtracta from 180 degrees ndokuwana kwachaita this angle. Yet I do not encourage this, but mukatarisa muchaona kuti tina 80 na40 which is also 80 na40. Kureva kuti kana angle iri 60 iyi inofanira kuvawo 60. But kana musina kuzviona izvi tinogona kungozviweka. Mawekero atinoita ndeyekuti tinge tichiti toti 40 degrees plus 80 degrees plus EFD is equal to 180 degrees. So teta kuti 40 plus 80, 0 plus 0 is 0, then 8, 9, 10, 11, 12, 120 degrees plus EFD is equals to 180 degrees. Then kuti tichiwana EFD manje inenge equal to 180 minus 120. Yet 180 minus 120 ndochi ndo 60. Why? 0 minus 0 is 0 and 8 minus 2 is 6. 1 minus 1 is 0. Saka 60 degrees. Kureva tinogona kunge watoonera kana njere dzako dzakatrainiwa kuweka midzi kuti apa patina 80-40 saka patina 80-40 kuti kureva kuti kana iri 60-60. Asi chakakosha kutoweka zvataita panapa. Gadzira equation toisolva tinongowana kuti answer. Handiti? So ma-equations aya kana kuti ma-angles aya tatomawana ese zvawo. And it's important for the sake of practice kuti tiwane ese because zvinobva zvatodzidzisa kuti anowanikwa sei. But tiri panapa manje takuchikwanisa kuenda hedu kuchi question yedu. Question yedu iri kuti tirifunga kutsvaga BGD. Saka BGD question yedu yati find A BGD. So B, G na D then the 120 degrees. Then B yequestion yedu iri kuti titsvage ADG. So A, B, G then the 40 degrees. Last part yequestion yedu iri kuti titsvage DEF. Katarisa tichaona kuti DEF 80 degrees because toti DEF. So kunyara answer yedu DEF is equal to 80 degrees. Saka kusummarize question yedu iyi taona kuti chakanyanya kukosha kunzwisisa about ma-alternate angles anonzi zvakare ma-set angles. Handiti? Then ma-allied angles aya togona kumati ma-opposite angles. Tikaedha ish alpha toedha kuti beta zvofunga kuti tikazviedha zvofunga kuti pa 180 degrees. Then corresponding angles angle ish neangle e zvakafanana. But izvi zvinongoshanda kana ari ma-parallel lines
kureva kuti zvimaarrows zvinotudza kuti maparallel lines fange zviripo. Handiti. Then chimwe chakakosha taona zvakare sezvakaratidzwa panapa kuti kana tiine malines ari kucrossa achifoma in x, remember kuvhota tinoisa x kana kuti x wako mazvi. Handiti. Okay, so angle ishi neangle e zvakafanana, angle ishi neangle e futi zvakadi zvakafanana, maangles which meet at an intersection. Then tazodzidza zvakare kuti maangles ari pa straight line, angle ishi neangle e, tikazviedha zvofanirwa kuti pa 180. Maangles anenge ari mutriangle, angle ishi e ne-e kamaedha unoti pa 180. Then tabva tashandisa information iyi kutsvaga maangles, saka tatsvaga ese for the sake of practice. And kana uchiwanzawo question unofanirwa kutanga watsvaga maangles ese anokwanisa kuwana. And you should take note kuti unogona kutotadza kuwana amwe maangles. It's very okay and it's expected, but unongotsvaga ese anokwanisa kuwana, then uzonotarisa maquestions woona kuti awatsvaga acho akavhunzwa here. Unogona kuona kuti awatosiyana kuvhunzwa and there will be no need yekutsvaga maangles asina kuvhunzwa, or pamaangles akavhunzwa ari 3 awatotsvaga kudhara 2 akavhunzwa, saka wangosarwa nokutsvaga angle 1 chete. So that is how you deal with geometry rematsvagiro atinoita maangles. Kana paine part yausina kunzwisisa tanatso, you can ask, ndoitsanangura zvakanaka, because what I hope is question kana maquestions erudzi urwu akauya, you are not going to fail to answer them correctly. Saka kana paine part yausina kunzwisisa, you can as well ask. Kana wanzwisisa, it's Godspeed.